kutaura nani namainini nekuda kwokuti zvanzvaitika ndaitofara zvangu navo ndivati amainini apa makazoita sei makaita sei nyaya yekuti ndiro kandatorwa mombe handina kunzwisisa nyaya makaita sei uri kuzama kutaura ntaure nchidai vakati iwo amainini vakazotaura vachiti zake akauya kuna amainini pavangu vakagara mainini vakagara tobva vati amainini nini nyaya yaitiwa panapa ndinoifarira nokuti momo yangu itorwe nokuti nini handina kuchi girlfriend dai girlfriend ndanga riripo here raigona kuti kutaura sezviri kutaurika panapa ndenyaya yandakanetsana namainini ava saka dare ndibva razobvunza sambo kuti saka kana mutaura nyaya yekuti mimi wakataurirwa nyaya yemagirlfriend saka dare renyu mimi rakatangira kupi kana rakatangira kwamambo chidzokerai kwamambo nenyaya ipi yenyu makasununguka kudzokera kupi kwamambo nokuti sisi hatikwanisi kutaura nyaya yenyu nemagirlfriend kana yakatangira kwadai kwamambo chidzokerai iko ndozozoita sei tabva ipapo nyaya yo ndofunga yakangotaurwa vati ngaidzokere kwamambo imwe yakazopindawo zvaya ndeyekuti sabhuku vakazokumbirira kuti imi madzitezvara chiitai kuti muwirirane nomukwasha uyu muchifambirana paurwere uri apa vanhu vangasafambirana saka madzitezvara ndobva vazosimudzawo muromo kuti ano hatikwanisi kuenda kumba kwomukwasha mukwasha uyu ane nyaya dzaakatipomerawo pakatuma mudzimai wavo kuti anowacha zvimwe mbacha kumba kwani kwomukwasha right papedza kudaro mukwasha ndibva adzina sabhuku shamani zvawakaita zvodzingana amezora wakanganisa chikumbira regere vanani nanatezvara vako vakuregerere pane zvawakaita izvi saka uyu ndibva akumbira regere pamberi pani pana tezvara vanyu saka sabhuku ndibva wazoti no zvakanaka asi mushure mezvose zvese zvaitiwa izvi asi iwowo kana wazogarawo mushe tsvagawo chipo chokupa natezvara vako kuti vadi vasununguke panyaya iyi ndokutonga kawo chipo chakaita sei hapana kutaurwa chinhu angonzi iwo chinoita kuti madzitezvara vako akusunungure ndizvo here shamwari chokwadi ndizvo here sako waida chipo ikuti azive chipo chakaita sei ndinonge ndamutaurira kuti chipo chakaita sei asi ndangoti iwo zvakakusunungukira kuti ukwanise kutetana natezvara vako kuti mufambidzane mubatsire munhu uri pauro rako aita ari kuita vakabata nhunzi chipo chero kana vazvibvuma natezvara inenge isiri problem nokuti ndezvaanenge akwanisa ndizvo akaripota achiti kudii ngatsanangure mafonero akaita ndakafona ndichitaura chiti amainini vakanoripota shuwa asi sabhuku vakatakumbira vachiti imi kwanisa kuchikumbirwa kuna mezvara wako wapo kana iri mbudzi sabhuku sabhuku ati uchitsvaka chimwe chipo chaunokwanisa kupasa natezvara wako saka ndakazvinzwa une vana vana vanhu vakazoenda sekuru vanga chiti ada iri mombe amasikasakuru kana tsana vachiti vada iri mombe kuva ndoiwanda iri mombe handisina kana mumwe iri namanje achingowara wati wakanzwa nei iva nemwana wangu wakazodzokera here kuna sabhuku ataura kuti ndibada mombe ndakazoenda kuna sekitari vakati kuti sekitari ataiwa hapana kusava zvemuntu wakatadza nei kuzowithdraw zvaunga wataura zvokuita ayo nakapana sina airtime kutifona ndisina kana mari kuti ndikutaurira mai but ukakwanisa kufona kakuno kudarira changamire uchiti wanzi sabhuku vati bhadhara mombe aiwa ndakabapata kudzana ndo zvakasimudza hasha dzanavo aiwa zvegere changamire atakunzwana nashuwa saka mhosva chaicheyo uri kupomera sabhuku apandii sabhuku aiwa ana mhosva akatogadzirisa kosekretary nasekitari vese haana waifonerei aiwa ndakafona ndakafona kuno ndakafona nenyaya pane mudzimai wangu ari kurwara namanje kumbira amai ndakapa 7 days iwo zvokurwara izvi uri kuzvipidza wepanyaya kana unga usina problem wakafonerei inyaya yekunangana hururu 7 days anzidzidza wangopika 7 days dzekuti mudzimai achaita zvakanaka saka chakakunetsa chii pakuita mudzimai zvakanaka ungadai wakadzokera kunaka kuti achaita zvakanaka wakabvunza kuti mudzimai uya achine problem pane kufona uchiti sabhuku ati ubhadharina aiwa napo atakunzwanana ndizvo here matauriro akaita pane nguva inosvika yekuti unonakirwa nefoni ungotaura zvinhu nyaya yemombe tatainzwa kuti vakafona vachiti ndaenda kudare kwasabhuku
asi atezvara ndovakamhang'ara kwasabhuku zvichinzi inini ndofanira kuti ndibhadhare mombe yekuti ndakapumha ana tezvara uroyi nasabhuku ndofanira kuti nyaya yenyu yakuda kudari ngaichidzoka kana nyaya yakatongwa namambo kare kusabhuku vakutonga zvakare nyaya yemombe pakuti kudii ava vaitotaura zvezvi zvekutoradza kuti vari kutoshushikana ndosati ati vachidzoka kuno vachitsanangura zvakanaka nyaya yavamiri vamambo. Unonzwisa here kuti kutamba-tamba uitonyepa makuwa utonyepa ndipo pautobhadhara mombe? Aiwa kana ndakatoda kutaura nongotaura but zvisiri ndizvo wakataura kazvafambisa sabhuku nasu kuti vaiva ipapo ndipo wanga wakati hapo here wakataura izvo? aiwa pfungwa dzangu dzimwe dzongoteremarwada kuti mdzima yangu so handisugadzikana kuti hapana yandibokwanisa kuita izvo chandinacho chapasina unodei kuda kungohwadha nenye mudzimai imbopindura zviri straight unodhakwa here pawakayafona handinodo haunodo saka chii chiri kuitika pauri? unosuta futi pfungwa dzangu hadzisonyatsoita mahwara akatonzima saka uri kunakidzwa nekuramba uri kuno ezviri? handisomboda kuuya kuno unowanzisomboda kuuya kuno saka nhasi sezvo wafambisa sabhuku kudai wagadza mambo pachiya unoti kudii nazvo? apa ndokumbirwa regero uri kukumbira mukumbiriro uri kukumbira makumbirira kumbira to angamire ndokumbirwa regero sabhuku regerei unoziva kuti sabhuku nhasi wachimira basa ndoda kwenhema idzi nasektora kune komiti yako yese chatisingadi kusimudza hasha dzamambo dzachida kuti kana munhu muchiziva foni nhamba yamambo kana kuti yamai zivai zvokufona nemafonero tsvagai maasesa kuti mutanga maendesa kuzvi vanobatsirai kuasesa nyaya isati yasvika kwandiri pane kuti mungouti kahwani manyenyenyi kwandiri ndinowandirwa nebasa ndine zvakawanda zvokuita hongu tichida kuti kubetserei mumatambudziko mamwe amuinawo but zvokunetsana kwenyu ndinotendera kuti masabhuku anzwe nyaya kana anzwa nyaya haatenderwe kuchaja chinhu chinodarika huku ndozvandikavatendera kuti vanongodya huku yemagara mutanda uya nehuku yake uya nehuku yake mogara pasi moyananisa vanhu havabhadharise masabhuku zvachose kunoku ndokune certificate of appointment rakanyorwa zita ramambo nezita rokuberekwa necourt warrant iyi rapa ndiwo vanotenderwa kutonga matara. Saka ndapota masabhuku musapariswe mhosva nevanhu. Make sure kuti maminitsi yenyu ndoda kuaona ndoona kuti zvakamira sei. Uyo ari kurwarirwa munzwire tsitsi atezvara kwasho kakurwarwa nehanzvadzi yako. Musarambe mungoti nyaya kwamambo nyaya kwamambo. Chiitai muonera pamwe hanzvadzi yako inaye. Kana ana sekuru vachiri padhuze batsiranai kuti vavabetsere vanaye. Une nyaya dzako. Ndozvaifana kunge akaita kudzwa kuna sekuru kuti sekuru pamakadi itira pepehwere uramba uchiripo urupo uchimwa usade kuda zvakanaka sekuru. Usade shamwari kuti upinze bhizi vanhu kuti ngandiudze kuti mukadzi wandikarara naye ari kuudura mukadzi wangu ropa ndiani. Iwo uchiziva zvako kuti une kumwe kwawakafamba nemawakafamba namo. Hazvina kunaka usapinza vanhu bhizi. Chatungoda isusu toda kuti mudzimai wako anaye apore. Ko takakuudza vakadzi vacho vakaudziwa manje masacho vese varipo 7 kana 8 unoita sei? Ai sangangamire pasore. Dzimai yangu ndakona kuti istroke zvazvina stroke kana istroke anone tsinga dzake dzakaita anokubuda weight bila akubuda ropa ai akubuda weight nimutsutsina hanzo anda tsina azvinzvi anda weight azvinzvi dzimwe pakudya chaiva akwanisa kudya vanhu chavo wakaenda naye kuchipatara here? Ndakamboenda naye kuchipatara. Zvikanzi kudini? Ndakati endei mundoita maexercise. Uri kuita here maexercise? Aiwa pari zvona pano ndakuona mani. Saka isusu kuchivanhu uda kuti tibate zvokuchipatara. Zvokuchivanhu zvobatwa zvokuchivanhu. Ukaenda kuchipatara unobata zvinji zvokuchipatara. Munhu muno makarohwa nezvivanda muno akaenda kuchipatara anonzi afa nini? Dokta kana achiita postmortem anonzi afa nini? Kana kauka chidaro vanoita zvemedical utaura kuti
vanhu havataudi aurwa nezvevanhu anonzi aparurwa chii mwoyo wake vanoona zvavanoona zvakasiyana nezvenyu. Ikuno kuti munhu arwa nenyanga, munhu aita so zvakatosiyana. Vachatoda kuti mudzimai ukanaye apore mativi maviri ese. Kana ungaone mufurukuto wanga uchiita uchisiya mwanangu, tirapise mukadzi apore. Handiti Sabhuku, gare zvakanaka nemwana muregerere. Inini mambo handinochakaipa nomumo. Ndaida kuti kumubatsirawo kuti abatsirike kuti mudzimai wake aite apore. Saka takatomuti Mr. Zakeo, nyaya yenyu haina kupera. Dzokerai munotaura kwamambo kuti mudzimai wangu ina nhasi achiri kubatikana. Vanogona kupai rimwe zano rinogona kuita sekubatsirai. Pane kuti achiuya kwatiri, ngaachirega kuuya kwatiri achifona. Iwewe Sabhuku ndiwe ziso ramambo uri pagraundi. Chiita uchiuya kwatiri kana uchifonera isusu, tichikubetserai, tokupai vamwe vabatsiri. Kuenda kuchipatara muchibetserwa pachivanhu, muchienda kuchipatara, zvese ndozvida kuti zviitwe. Totenda mama. Chisumuka izvi. Baba